Zvakaoma mufunge muri yeZimbabwe pano tiri kusangana nenyaya tiri kuona kuti vaMnangagwa vari kuita kunge vari kuita kakushoropodza kana kuti kakushora maWar Veteran kubudikidza nezvipo zvaari kuvapa panapa yandiri kusangana nayo pari kanzi breaking news. War veterans in Binga district have received bicycles and comprehensive support package as part of President E.D. Mnangagwa's new initiative. This program aims to provide transportation assistance and recognition to Zimbabwe war veterans. This is a new program introduced, and each province will receive 500 bicycles, promoting mobility and connectivity for these heroes. Binga district war veterans were among the first beneficiaries receiving bicycles, 40,000 for their welfare fund, 200 USD take-home cash allowance each, and a food hamper. This effort underscores President Mnangagwa's commitment to honoring the contributions of Zimbabwe's war veterans, acknowledging their integral role in defending the ethos of the liberation struggle. Ndo mamirire akaita nyaya yacho amadzadiwa, asi apo pe 40,000 mungo paiginwa. Zvakakosha kuti muzive kuti mabhasikoro 500 akagovaniswa maWar Veteran mari anga ari $200, kureva kuti chipo chine kakusekana mukati. Vepropaganda zvavo vakabva vati rega titorega 40,000 tikati pfeye mukati, asi sikuziva kuti tiri kuita tese kuti vanhu ivava mari dzavari kupiwa $200, mari yekuti ukangoita girlfriend chete kana vanoziva mararamiro eupenyu hwemuHarare inobva yatopera musi wacho iwoyo. Haina chimwe chaichazokwanisa kuita ende haina kumberi kwainokwanisa kukuendesa, ende mari yacho kurwadza kwazvo ndezvekuti vanhu ava vakasobva kuhondo kudhara pavakapedza hondo hapana zvisvino zvimwe zvavakasomboitirwa. Iko zvino vavi kupiwa mabhasikoro kuti vaite upenyu hwekufamba nemabhasikoro, asi tiri kungoona vakomana vechidiki nevamwewo varimo vari kungonzombinga, vamwe vari kungofamba nemota dzavari kunzwa kuda kufamba nadzo. Zvinorwadza vedu wemufunge kuzoona maWar Veterans vachinzi vave kupiwa mabhasikoro kuti vange vachinzi ndo mode of transport yavakachange vachishandisa kuti zvinge zvakavarerukira. Zvinhu zvinorwadza mufunge, ende vanhu ava ndakavatarisa vachatosvika pakuregreta kuti sei vakaenda kuhondo kwacho. Ndo nyaya imwe yandava nayo ndakabata pano nhasi kuti ndikuzivisei zvinhu zvinenge zvichiitika amadzadiwa, kuitira kuti imi mugare muchizoziva, kuitira pamunozonyeberwa munozongoziva kuti kunyaya vision hakuna nyaya inotyisa, nekuti kune nyaya dzinopisa, hakuna kana nyaya inokwanisa kujambwa. Saka zvakakosha kuti mugare malaika muzondiudzawo zvamuri kufunga panyaya iyoyi kana muchinge mapedza kuteerera audio ichaplaya ipapa. Mushure mekunge tapedzawo kutaura muzotiudzawo kuti munenge muchifungawo sei pazvinhu zviri kutaurika ipapa. Ndakufara zvikuru nezuro ndichiona mukoma Gamahwe vachitaura nomutauriri chaiwo wemasoja, vachitaura chaizvo zviri kuda kuitika. I was happy kuti havana kuramba kuti president vanofanira kubva pachigaro, vakapa nemareasons. Ini somurwiri worusununguko zvaindinetsa kuti nyika iyi pairi kuda kusiyiwa iri, kana varume ava vese vakapera kufa vasati vagadzirisa nyaya iyi, chii chaizvo chichaitika? Zvaitirwa kuti nyika yaizogara ine hondo, nokuti mamiriro aya akaita iko zvino kana ariwo matongerwo aya azoitwa ngatimboti ni 20-30 years to come, vakuru vese ava otherwise vanenge vapera kutorwa nenguva. Tinotorwa nenguva, munhu umwe nomwe anotorwa nenguva, pamwe kune kwasara vaviri kana vatatu, by then vanenge vasina kana power because vanenge vachembera, but ruzivo runenge rurimo kuti vaone kuti nyika yanga ifanira kuranwa so. But chavakandinakidza, mutauriri wemasoja vakatitaurira kuti hatisi kuda kuti vaMnangagwa bedzi vabve, but tiri kuda kuti ZANU-PF ibve, because ndakazondotarisisawo ndobva ndaona kuti but why zveva kuti ZANU-PF yese. Ndokutarisa kuona kuti vanhu chaivo vari muZANU-PF vazhinji vacho havafungi ngavatsamwe iko zvinezvi, because neniwo ndanga ndirimo muZANU-PF, asi ndakabva mukwasha wangu wavhura claim kukwekweko, tikaendako baba achiuya ikunoku
ndimune karuzivo kokuti tingazvifambisa sei. Kiremu yedu yaibhadhara patakangochera ndobva taendesa matombo okutanga kuenda kumil. Vakomana vokumil vaya vakabva varirisa information yakananga kuvapfana veyouth vaitungamirirwa nomumwe murume anonzi Mugabe arimo mukwekwe mudhuze nemutauni mekwekwe mutsvuku, so anonzi Mugabe. Ndokuuya nemayouth ake, takarohwa zvokurohwa zviya, takarara pabhesi paya chitombozorora tozomuka tichera. Ndokurohwa zvokurohwa zviya. Ndokuchibva paya taenda kumapurisa. Mapurisa zvaitaurwa nemurume uyu akamirira army zvakandinyatsonitaridza picture chaiyo yavakaona nezvavakaona, kuti vaitaura zvokuti mapurisa nemasoja nevashandi vese vehurumende vanenge vasina kumirira bato, vanenge vakamiririra nyika senyika. Meaning to say, munhu haazoti because ndiri weZANU-PF unopaka pasenda peroti. Munhu haazoti ndiri because ndiri weZANU-PF unorova munhu kana akada kuenda kumapurisa zvonzi ivavo hatingavagoni ndiwo musangano. Kureva kuti vanga vasingachasungiki, hapana changa chichagona kuti chikondoroleke. Corruption ichiitwa, ukangera wapinda mukati meZANU-PF watenga tiketi rokupinda pese paunoda newhatever zvaungaita, vakuru vacho vanenge vachichengetedza zvese izvo zvinenge zvichingovigwa because haabvunzwi. This is the reason why muchiona vachiti kana wangoita sokungosamuka kubuda muZANU-PF unobva wanzwa zvonzi une mhosva yakati yakaitika rini. Unonzwa makore acho achitoita close to kubva patime yatakatora nyika. Saka makanyararirei nguva yese makagara nemunhu mhondi yakadai, uye manga muchizvichengeterei maakuda kubudisa iko zvino. Meaning to say, munhu wese comrade vari brigade vachitaura kuti vanoda kuti ZANU-PF yese ibve, because vari kuona kuti muZANU-PF munhu wese arimo kuti utonge tiketi rokupinda muZANU-PF, passport yokupinda muZANU-PF kuti ugowanawo zviwanikwa zvenyika, unge uine mhosva yauinayo, ndokuti ugonzi uri muZANU-PF. 1 pazvese izvi. 2, chandakaona chimwe chinhu chandanichiti vanhu veZANU-PF havafungi. Ngatitarisei kuna former president RG. Former president RG was old enough to go and rest. Tese tinoziva kuti hatigoni kubudisa baba mumunda iko zvitinoti baba uyai mubatire geja nezera ravamunangarwa riya. Kana muri vana chaivo vane njere dzakakwana dzakati kwesere, uwana vamunangarwa vachinzi vamutswa makuseni nevana vavo isiri kwedu tinomuka kuma 2, 3, 4 vatomutswa onaivo vonzi uyai muite basa rokukanda, kana kuti uyai muite basa rokukanda mbeswa, kana kuti uyai muite basa rokubatira geja kana kuchaira mombe. Vanenge vakura, vaMugabe vakanga vakura. Chinondinetsa ndechekuti vanhu veZANU-PF havadzidzi. For sure with common sense munoda kuti tidzokerere futi nyaya yaitisekesa kuno kuSouth Africa yekuti vaMugabe vanga vachidonha vakaenda kuEurope, vonzi vakandodonha ikoko. Vakomana vanenge vachifamba vakainawo ma-C10 vaya voya vooneswa nhamo kuno kunzi kwemumudhara akazodonha sei, maifanira kumujegerera. Varume apa mudhara uyu akura, vari kuramba vachiti tiri kuda kuti varambe vachitonga, vojegererwa futi vogofamba futi vachidonha, vachiburuka ndege vachidonha, vachipinda mumaofisi vachidonha. Njere dzanyu dzakaita sei vakomana imi vana Mutsvangwa? Njere dzenyu dzakaita sei vana Ziyambi? Hamugoni kuona kureva kuti ndo zvatinobva toti ZANU-PF ngaibve zvairehwa naComrade vaya, because ine umbimbi ndoga. Vanongoona ivo chete varivo vanhu, kana usirimo haupe. This is the reason why izvezvi mari dzakapiwa vanhu navamunangarwa vacho ipapapa kumasvingo ndakanzwa kuti hanzi vakakokapiwa vanhu 70, but mawandire atakaita mawo veterans kumasvingo anotopisa tsitsi kuti unzwe kuti kwakapiwa vanhu 70. Mari yacho yese kuti ivo vagotevera, hakuna unotevera kuti agoti
ko tinonzwa kuti kwakapiwa vanhu 70 ko imwe yakaendepi? Hazvina unhu, haina control. ZANU-PF haina bhajeti, yakafanana namakudo. Makudo akapinda mumuchero iko zvinozvi kukwira muti wemumengo nerisina kuibva rinongoturunurwa richidonha. Hayatarisi kuti mangwana anouya achida kudya futi. Makudo akapinda mumunda wechibarwe anobarura yese richingopwanya richingosiya pasi richivhandaliza richiinda kuti vaone kuti mangwana zvinozomira sei, ticharyei. They don't think. Izvozvi ndotora kuti mbeswa dzeZimbabwe dziri kungoryiwa. Machina anongotuta achinda vachipaza makomo. Bhikita minerals yaingorohwa irimo mubhikita imomo. Iko zvino yaiyambukira yapinda magutu yakutosvika kwedu kukwana zinhata vhunjeroko ichipaza ichiinda nepasi. They don't think kuti but tinofanira kusiyira vana vamundangarwa vakomana. Murume mukuru akaenda kuhondo achirwira nyika yake nezvinangwa zvataitaurirana kuti chiudza vabereki kuti tiri kurwirei. Nanhasi haasati azvigona kuti azviasese aone kuti izvi hazvisizvo izvi. Kubva pachitonga vaMugabe haana kuona kuti hazvisizvo, akatonga avona iye iko zvino watonga vakaregai vakomana vanhu vati ngavabve vageza. I beg you, regai murume uyu ainde, because you will never see. Haana ndo chipofu chaicho sori kutaurira baba zvakadaro, but vataridza upofu hwekutonga. Muutongi hwavo hamuna maqualities okutonga. Vakandigumbura zvisingaiti. Ndakatarisa vachivhunza mwana kuti pano munhu here pamberi pangu. Mwana aida kuzama kutaura nyaya iri so serious. Corruption iri it's highest level inoitwa naChivayo. Vovhunza munhu zvakadaro, murume mukuru uya vachidaro. Ndaionga ndine pandanichisiyawo pokuvada, but iko zvino handichina. Ngavandivenge havo, ndivenge henyu, asi ina handichina. Kana imi muchizviona zviri right zvamune muchiroverera maoko imi vakomana vana uyu vana ziyambe unongoramba achipopota. Ndiye I think ndiye akakonzeresa futi kuti uyu mfana blessing uyu Muhlanga asungwe, because ndiye akapopota strike achiti mutungamiriri wenyika unotukwa zvakadai, haiwa vanhu ngavasungwe. Hapana pakatukwa apa iwe mfana wangu, iwe mfana iwe ziyambi. Hapana munhu akatuka munhu apa. Nyatsoteerera audio yavageza, unyatsotorera maaudios anotaurwa nevana veZimbabwe. Hapana kana chakatukwa, kana kusiri kuti iwe nemainterest une zvauri kuda kuti baba vagofamba zvevachitisekesa kunoku nokufamba vachingodonha. Wakambomuona kupi umwe president akachembera kusvika pakufamba achidonha kutadza kuzvifambira ega? Saka kufunga uchafunga here? Unongozviona kuti kuZANU-PF hakuna munhu anofunga, hakuna totally. Ndiudzei ungati unofunga izvizvi kana ukanzwa maspeeches ana Mutsvangwa paakauya achiadresa apa, haunzwi kuti uri kuindepi kana kuti unobvepi. Muri kuda kuti zvizodini? 2030 yacho munoda kuti kuitwei? Nokuti president vanochada kutanga project yakati, vachada kuzotanga yakati. Kubva rini? For how long? Kusvika rini? Iko zvinondonzwa kuti kuVic Falls ndakabvako. kuVic Falls ndokwandakakurira, ndiri kumasvingo angu, asi ndakabva kuVic Falls manje nokuti ndokuno zvima-assets zvangu zvandakawanawo zvandakaachivhawo muupenyu. Ndabvako ndakabvako kustadium yakangosvika ikanzi, takamboinzwa panews ichinzi president inauguration mukuvakwa kwestadium yecricket inovakwa 2027. Pane zvimabhiluzozva zvitatu. Uchivaka stadium chaiyo ichazopera here kana kuti takutongotorerwa futi iwi yacho zvakamboitwa Africa Cup of Nations? MaZimbabweans kana vasingazivi vanga vachiri vadiki, takanga tapiwa mukana wekuti tihoste Africa Cup of Nations, ikatorwa ikabviswa munyika medu muya. Vatadza kuvaka mastadium, vana vaMugabe vachingoita basa rokutukana nemaBritish, basa rokutukana naTsvangirai. Nyaya yedu muZimbabwe ndeye kungopopota. Saka mukoma vakanga vachitaura vakati toda kubvisa mweya iwoyo wokuti munhu unongoti iye ndiye ega. Toda kubvisa mweya iwoyo wokuselektana, toda kubvisa mweya wokukara. Izvo kana vakada kutarisa ipapo, kana vakomana imi vekuarmy veintelligence, indai muongorore nyaya iyoyo, muchiaudita nyaya dzemari yakanzi ndiye inovakisa stadium iya.
because I understand cricket international vanopiwa vanovapa mari ivo vozobvisavo yavo. Ngaiodhitwe mari iyo muone kuti chistadium chaichi pachava iko zvino mari yakaseenzeswa nemari yasara pachine chinhu here. Kukutaurira chokwadi vanhu vakasasumudza musoro inotorwa futi tenda iya. Hatihosti cricket 2027, mark my words, because turi kuvaka tu pane vanhu nemafoshoro. Imi munotaura kuti mukore uno ndo kuvaka stadium yakaita semastadium atinoona kuno kuna South Africa ecricket nemastadium atinoona kuno kuna South Africa ebhora. Ivakwe nevanhu nemafoshoro nezvimadhidhidhi vachidhidhidzira zvokudhidhidza kuti pasi pasimbe nemavoko. Imi vakomana angati mbonyarai, hazvina kunaka. Isi kudhara tichikura kumusha kwedu takati tinzwa kuti kana baba vakanzi pamusha hapana gejo kana kuti pamusha hapana danga, mwoyo wake wairwadza uchigara wakaonda kufunga vakomana handinawo danga muno munyika. Hamurwadzi mwoyo nei nyika yenyu ichishaya nestadium chaiyo chaiyo kana iri yenyu nyika muchiida kushaya nestadium? Hamuzvinzwi zvichikubatai pamwoyo sei kuti mushayiwa kuti hati vana izvi vanongonotambira kureko kusina sapoti vanongoitwa? Unofunga kuti vanosekwa zvakaita sei? Unofunga kuti vanozopefoma performance yavo zvakanaka-naka? Ndosaka vana vachingogara vachiryiwa. The reason why is unenge achifila burden, achifila unonzwa kungodzikira, so kungozvidzikisira wega kuti handisi munhu. Hamunzwi mwoyo wenyu kurwadza sei imi vakomana vanoramba vachiti pamberi ne2030 musina mari yenyu munyika? Hatina mari yedu isisu munyika iko zvino, toseenzesa mari yokuamerica. America yacho munoti hamuidi. Murichi makamboitwa sei chaizvo vakomana imi vana ziyambi dzichimo here mufeso wangu? Vana mutsvangwa muchimo chaizvo kuti gwedere dzakakwana chaizvo vana opa dzakakwana kuti gwesere muchiti mudhara uya mutana wadaro yoya ramba uripo pachigaro afambe achitidonhera futi ichidonha kudonha. Haina ndege nyika, haina zvitima. Takabvako izvi zvitima hazvifambi uko, hazvisi kufamba zvitima. Muri kuzviziva here Zimbabwe kuti hatichisina railway yataiziva kuti vanhu vairarama nayo ichibhadharisawo mari shoma, ichitakura zvinhu zvingasadhura sei zvakutakurwa nemagonyeti anodhura pazvitadza kutakurwa nerailway. Zvinodhura nokuti zvaakuseenzeswa zvinodhura, transportation yakuseenzeswa inodhura. Saka zvinhu zvese hapana chafamba, hapana chisisipo. Hatina ndege, hatina chitima, hatina maroads, hatina mari yedu, hatichisina dignity. Asi iwe uri kuramba uchingoti pamberi ne2030 makakwana here imi vafana imi? Kana kuti maakunzwa korera kana zvimwe zvinhu zvaakukurwadzai, kana kuti njere dzaakutanga kutacha, makakwana chaiko kuti kwesere imi makakwana imi? Kana kuti hamuna kukwana? Chii chamunoda kutiudza kuti munoda kuita chii? Stadium yacho yamuri kureva 2027 hapana zviripo. Wakambouya kuno here weZimbabwe ukaona kuti pari kuvakwa chii papo pamunogara muchitongoimba muchitaura umwe munhu kuti haagoni kuzopavaka mumwe musi? Pandiani president waunoona wawashora wakapusa zvokutadza kungouya kupinda musherefu ovhendenyura mapepa achiona kuti sekretari wake ongotanga kutomuudza kuti apa pane project iri hanged up yakadai, pane iyi iri Pendalos yakadai, pane zvakadai zvichiitwa kukontinue. Saka kana vakafa nhasi vakatorwa nenguva Mwari akavauraya, tovhara nyika inoi? Munopenga imi. Tivhare nyika kuti dhuma kuti Zimbabwe yavharwa nokuti president wakafa mumwe chete anga achifunga. Ndivanani vakavangani vanhu vakaenda kuchikoro muno muZimbabwe muno vatingangotora chero watinongoona kuti wakangwara sezvatakataonawo iwo kuti wakangwara, but hatinoziva kuti vanombimbindoga, vanohutsinye, baba vaya vanohutsinye. Musikana waya waitaura kuti vaingomurepa vachirepa mwana ane 14 years. Hazvina kunaka futi kuti muzosiya zvigaro modanwa nemazita asina chivakashure. Unoziva kuti ndosaka uchiona mamwe maplayers yokuna mhiriko akatamba akaona kuti mbiri yake yaenda unokurumidza kusiya zita risati razodhiterieta. Zvine zvapera zvisingachai. Hazvina kunaka zvokuti vaMugabe vakabva vongotukwa nomunhu wese vobviswa nevana. Imiwo moda kubva muita zvokubviswa nevana. Zera renyu iroro kuda kuita zvokunzi nevana. Ndaifunga kuti pamuchangonzwa nyaya iyi ichitaurwa navagedza mungu pangu ndakaplaya pati yangu yakakwana, regai ndisiyirewo vana for sure, let me step down. But you are still kutoda kuzokuta kusvika nyika yaita hondo, kutotyirwa kunzi munangarwa ungangozokonzeresa hondo. Vakomana,
Vakataura mukoma wake akati aiwa hazvina kunaka kuti purezidendi wega wega wauya unobviswa nemilitary ngaabviswe nemavhotsi. Haadi kubva mudhara uya, haazvioni kuti wakura, but it's not him. Ndivo ava vana ziyambi ziyambi. Tichada kubata tichirova zvokurova zviya vana ziyambi ziyambi. Kukurova izvo kukurova izviya apa hatidi kunzwirana tsitsi apa. Vanhu vese vanoti 2030 vachitotinetsa tichitadza kuita process dzichifamba tichisora tichingomirira zvinhu zvisina nebasa kubata kurova chaizvo chaizvo.